Kamairasike address, Ivy Kombo na Admire Kasi have been arrested for perjury, kufeka mapepa naika. Ivy Kombo nemurume wake Admire Kasi uyo akatorera mainini vake rikatimboisiya ipapo have been arrested for perjury, kunonzi iko fraudulently acquiring certificates of practice kuZimbabwe. Zvinoitika ndezvekuti ukaenda kuchikoro kunze kwenyika unofanira kuti kana wadzoka womboshanda uri under supervision, then you register ne Council for Legal Education official, iyo yakatosuspendwawo because yakaregera vanhu vakaenda kunodzidza kuzvikoro zviri kunze vachishanda vasina macertificate. So the couple is expected to appear kuMagistrates Court vatoappear kuti vandotaura nyaya yavo ikokoko. Vanhu vazhinji vari kuti aiwa ka ndo zvakanaka musakangamwe. Reverend Moyo uyai pano, uyo aimbova murume waIvy Kombo, naMai Kasi vanova mudzimai waAdmire, uyai muone kushanda kunoita Mwari. Vabatwa vanhu vaya vanoti kunyengerana kuita zvinhu zvisina matu. Munotorera mai vake murume voendazve kuUK kwavakanoti beta vaende kunovanda vari ikoko, vondonyengerana kudzidza, vonyengerana kubika mapepa, chii chakadaro. Baba nomwana vanoita zvinhu zvisina maturo izvi vanhu. Pane aposta pano akati Reverend Edmore Moyo naMai Kasi uyai muone mhombwe mbiri dziya dzasangana nazvo. Ivy Kombo naAdmire Kasi makaita chimarriage chenyu chemujolo, get away, you got away with it. Moita chidegree chenhema mukahakwa. Vana vesangano uyai titaure nyaya yevagezi iyi. Vane peji ravo kariya rinoita zvekudanana zvebonde zvevagezi nezvese, vachikuratidzai love. Imi kwanditi vane peji ravo revagezi ravanenge vachikuratidzai zvelove, kuti love inoitwa sei, baba vanobatwa sei, marriage inoitwa sei. Zvese izvozvo zvinobva pana Ivy Kombo naDaddy Bay vake vavava. Imi kani nyaya dzacho dzakarema, ticharamba tichikupai as the case develops kuti vazoitwa sei.